Kora Mwari pana. Jehovha mufudzi wangu pisarema raDhavhidhi. Ndo musoro wenyaya. Jehovha mufudzi wangu. Akomana here. Pa5. Munondigadzirira chokudya pamberi pavadzivisi vangu. Munondigadzirira chokudya pamberi pavadzivisi vangu. Handeitinzo. Makazodza musoro wangu namafuta. Makazodza musoro wangu namafuta. Mukombe wangu unopfachuka. Mukombe wangu unopfachuka. Maita basa baba. Tivaomberere maoko nekutiverengera kwakanaka panguva dzamasikatano. Bhuku yati munotigadzirira chokudya. Akomana here. Imwe yoti munogadzira tafura pamberi pavadzivisi vangu. Kwana wakunzi tafura mbuya. Tafura chaiyo pane pakadhekoretwa. Patafura panoryiwa zvakakora. Nezvinonongora mazino sekuru zvine zviripo. Hapabvumirwi mbuswa apa kana munzwa. Nokuti patafura apa zvimafoko zvimanaifi zvine zviripo. Nokuti patafura. Manje apa pandinakidza nokuti anogadzire tafura yacho ndiani? Ndochokutanga chatoda kuti tizive kuti ari kugadzira tafura wacho ndiani. Ari kugadzira tafura iyi ndiMwari mbune pachake. Wakasika munhu ndiye ari kuti ndini ndichaigadzira tafura yacho. Saka tafura iri kugadzirwa panapa haisi kugadzirwa namufundisi. Tafura iri kugadzirwa panapa iri kugadzirwa naiye wacho akakusika. Kana wafunga kuti ndanyepa umwe ndokubva ayemba kambo. Mambo Jesu watida idza kuchidyo chake chokudenga tomira se pakutongwa mambo opi tozokoroze. Mambo Jesu watida idza kuchidyo chake chokudenga tomira se pakutongwa mambo zvikanzi iye mambo Jesu ndokugadzira tafura. Bati tafura yacho haigadzirwi pano, chidyo chokudenga. Saka tafura haisi panapa. Tafura yacho ndeyekudenga. Umwe wakafunga kuti tafura iRange Rover. Umwe ukati tafura yacho isutu. Bati sutu inobvaruka. Range Rover rinova. Imba inosara ikamunywa. Amasofa anosara achiora. Tafura iri kurehwa pano haisi tafura yezvatinofunga. Haisi tafura yedumbu. Pane tafura yokudenga. Yanzikana tafura yokudenga yapera. Ndichakudanai pachidyo changu chokudenga. Zvikanzi kuchidyo changu chokudenga. Hayayayaya. Ndopa ndichakuti huyai kuno kutafura kunoku. Ende Mwari ndo vanoziva zvinodiwa patafura kana kuti dress code yepatafura. Hayayayaya. Ndati tafura iyi ine dress code yayo. Tafura iyi kana mapfeka zvinonzi unozonzwa ichitaurwa kuna Revelations zvikanzi vane nguo chena dzakanyikwa muropa ndo vanodanwa patafura iyi. Vane nguo dzakanyikwa muropa, vane moyo yakachena, vane moyo isina godo, vane moyo isinganyengeri, vane moyo isina zvinobata, vane moyo isina makwapa. Vakachena pamoyo vanoona Mwari. Kana wachena pamoyo tichiuya kutafura yangu. Kana wanakira nayo kuti huya kutafura yangu. Saka patafura panodiwa nhumbi dzomutambo. Ayayayaya.
panodiwa vanenge vakachena pamwoyo. Vamwe vanenge vaine masutu asi havapinde patafura. Vamwe vaine marenji rova havapindi patafura. Vane mazita havapindi patafura. Vane zvigara havapindi patafura. Namadzisha anonyara patafura. Namabhishopu anonyara patafura. Zvikanzi muchauya kwandiri ndoti indai kwamaitira mabasa enyu. Kunoka handikuzivei vakomana. Indai kwamakaitira mabasa enyu. Vachamukira mukunyadziswa. Dhaneri anodaro. Akati vamwe vachamukira mukunyadziswa. Takuda kupinda patafurai. Vamwe vakamachamukira mukunyadziswa. Takuda kupinda patafurai. Vanoti Ishe taitaura nendimi. Ayayayayaya. Makataura nadzo pati patafura hamukwani. Voti Ishe takakuparidzai. Makandiparidza pati patafura hamukwani. Ayayayayaya. Ndo pari kunzi naDavid. Ishe achaigadzira pamberi pavadzivisi vangu. Nekuti panyika vaivapo. Vaiti akapinda denga ndopinda nembwa dzangu. Ayayaya vaivapo. Vaiti havapindi denga. Vaiti hakuna matakwenhema. Vanochema misodzi yefeki. Iye mambo Jesu vaigadzira tafura. Vachationa taakupinda nechikomo. Yovoti here wapinda mudenga. Here wapinda munyasha. Ishe woti munopinda nevakachena pamwoyo. Vana namavhe kana taakuda kupinda mutafura yaMwari. Ngatisiyei zvakaipa zvedu. Kana taakuda kupinda mutafura yaMwari. Ngatinakirane pakugarisana kwedu. Kana taakuda kupinda mutafura yaMwari. Ngatipfeke Jesu Kristu. Hatina uniform yatinopfeka. Kune uniform imwe chete inonzi Jesu. Kune vakapfeka marigari havapindi. Makaripfeka rakanzi AFM. Makabata imbhuku yakanzi AFM. Apa mupakwani apa. Apa mupakwani apa. Makabata tsvimbo yekumadzibaba yakareba. Makabata zigemezi rinosvika kuku. Makapfeka zigemezi rekuziyo rekuti rinofakidza vanhu vese. Makapfeka yakanzi Zayosha. Ayayayayaya. Makapfeka yakanzi Gabrieli. Makapfeka yakanzi Mikaeli. Makapfeka mazita avatumwa. Patafura apa mukwani. Panda vakapfeka Kristo. Kristo chiko, Kristi rudo. Jesu Kristi rudo. Kana tapfeka rudo tichakwana pachidyo chokudenga. Kana tapfeka mwanakomana tichakwana patafura yokudenga. Ngaigadzirewo tafura masikatari. Ndomunzwa kuti hayaya. Mukagara pasi ndomhanya ndikabvarira suti yenda tiyakasimisa. Imbogare pasi. Imbogare pasi kwenguva. Jesu anoshamisa bana. Ndakuda kunzwa kuparisa. Saka tafura inenge yagadzirwa. Ayayaya. Takanyikwa muropa. Vane nguo dzakanyikwa muropa. Vakundosangana nechikomba. Ukazoiverenga zvakanaka inotaura ichiti Jesu Kristu kuna Mateo chapter 25 azvinonzi paivapo vasikana vane 10 vakanga vakamirira chikomba ka dheko yakanga iripo vakanga vakangwara vakanga varipo vakanga vakapusa kuti vakanga varipo takamirira kupinda patafura imwe chete ndokubva aita sekunonoka so kune vane mweya wekuti Jesu akanonoka ndochachura poto kune vane mweya wekuti Jesu akanonoka munosvika ndavhura ndione kuti munei apati yokuchachura Kristu asati auya inorovesa. Ngatimirei muridzi wetafura. Ngatimirei mwanakomana. Ngatimirei muridzi wehari varume. Ngatimirei muridzi wepoto. Kune vakudzinga vamwe mucheche vakomana here makuchachura poto. Mesaya hasati auya. Mesaya hasati auya. Kune vanojajana mucheche ndofaridza vana yonakidza baba chirongo. Ayayayaya. Kune vanodzingana mucheche. Kune vanotungana mucheche. Muri kuchachura poto ya Kristu anouya. Chenjerai kuti vanodzinga vamwe paanouya ndimi munotanga kudzingwa. Vanoisa vamwe pasi peshamu paano ndo vanotanga kudhisipirinwa. Hauna kupabata. Vanoisa vanhu pasi peshamu paanouya ndo vanotanga kuiswa pasi peshamu. Oti alright gambako vakaisa vanhu pasi peshamu. Muridzi wekereke ndauya. Suduruka ndimbokuisawo. Ndo zvazonzi patafura yamambo.
Tadi tamira pakuto ndizokune ne sukuno naka mambo masindiki zemumoyo zichaonekwa kuti tamira pakuto ndizokune sukuno naka mambo pi apo mambo apo mambo opinda kuzo titonga tichamira sei apo mambo wapi bhaibheri rinoti ndokubva anonoka kuuya pati paakanonoka kuuya kune vakanga vatospenda mafuta, kune vakanga vatenga zvimafuta zvishoma, ndokubva anzwa mheremhere akuuya, nekuti nguva dzaanowanza kuuya kunenge kwakasvibaka. Nemhaka yei kwakasviba? Nokuti vanotadza murima, vanoroya murima, vanonyeya murima. Saka anoda kuuya muteritori yenyu, anouya munguva dzokuhura idzodzo. Rega ndibadzokoroza. Anonguya munguva dzemagirlfriend idzodzo, panguva dzamakavharira gogogoi, panguva dzamuri kuita igogogoi, ndopa vakazwa mheremhere. Mafuta aya akapedzwa kuchikomba, mafuta akapedzwa kugirlfriend, mafuta akapera kumaprofita, mafuta akapera kumatombo, mafuta akapera kunhombo, mari yakapera muhari. Muchida kuroya vamwe, mukaenda kumadzibaba enguo tsvuku, mukati ndibairewo vamwene. Iye ndopa nguva dzonouya, vati mari yokutenga mafuta hatina, zvikanzi tisvikewo mumba umo. Handauya kutafura yangu, ndauya kutafura yamambo. Zvikanzi nevakapusa kune vakachenjera, tipeiwo mafuta. Chikomba chasvika, zvikanzi hatina mafuta, tina akatikwanira. Nguva yokuchanyi mwana, kana mwanakomana osvika, vachamhanya kubere. Woti bere chimbondidya, haundionere bere kuti ahiya. Haundioniwo here bere kuti ndakasimba. Ndoparidza panapa. Haundioniwo here bere kuti ndiri mudhafu, handiri yelobhonika. Uyelobhoni haushandi kana asvika, ane mazinzara akareba haashandi kana asvika. Kana chikomba chasvika, pachadzingwa vanhu patafura yamambo. Pachadzingwa vanhu patafura yamambo, pachabatwa shamu patafura yamambo, pacharohwa munhu patafura yemasengenge. Kune vanenge weyochitolla, iyoti hamuna kuya kuzodya, mauya kudhisipirini. Musati madya tombotonga, musati madya tombotonga. Nyama iripo tombotongana, uchi huripo ngatitonge. Mombe dzakasimba ngatitonge. Zvonzi nyama muri kuiona, asi makaiteiko panyika apa? Zvamakarara panyika makandibatirei, zvamakaita panyika makandiitire. Ndoti Mwari ndine nzara, kana wafunga kuti ndanyepa, mujaya mupfumi akuona chikomana chiri muparadhiso, akati mutumireiwo mvura ndimwe. Ngaitumwe mvura ndimwe. Zvikanzi kuna hakuni kwakusi kwekutumana. Ngati tafura yasvika kune vachanyara, ngati kune vachanyadziswa, patafura pane vachanyara. Chidyo chokudenga, zviri nane ndishayiwe zvese.
asi mweya wangu uchipinda muparadiso, mweya wangu uchipinda muumambo. Zvirina nekushayiwa pokuvata, zvirina nekushayiwa basa. Mweya wangu uchipona pachidyo chokudenga. Aiwezvo pachidyo chokudenga pacharohwa munhu. Vamwe vakati mapenzi ndo nyasha, vamwe vakati dzimba ndo dzinonzi nyasha, kana vaguta pisa pastatus ndo zvinoita nyasha, kana machata ndo zvinoita nyasha, nemahuri ari kutichatirapa hadzisi nyasha idzi, nembavha dziri kuvaka dzimba, nevaroyi vari kuvachatisa vana kugirajuweti hadzisi nyasha. Andoparidza here panapa? Ndoparidza here panapa? Handati ndoparidza here panapa? Wakutosesa pazvichita huna kukwana munyasha. Uchita hana nekuti handina imba. Nekuti vana vangu havana zendo nyasi nyasha. Nembavha dziri kugirajuweti. Mai wezvangu. Mai wezvangu. Kungodzinga dhimoni ndo zvinoita nyasha. Nevanoenda kwantunge vari kudzinga madhimoni. Ndo nyasha here idzodzo. Nyasha dzenyu ngadzibude munyasha dzevanhu, nekuti kune nyasha dzevanhu dzinoti mota ndo nyasha. Hai, asi hadzidzo nyasha. Nyasha dzaKristu ndedzekuenda pagorokota. Aenda pagorokota anoti zvapera, zvonzi akadzima rugwaro raipikisana nesu pazvinyorwa zvaro. Rugwaro rwakadzimwa pazvinyorwa zvaro ndo rwakataura nemukadzi uya achiti imbwa hadzibvumidzwe kudya patafura yamambo. Zvikanzi naJesu, zvikanzi nemukadzi, kunyange nembwa dzinodya patafura yamambo. Inzwi rokuti imbwa raireva muhedheni, raireva muhedheni, raireva munhu asinganamati, raireva munhu asingazimwe. Ndo ari kunzi haabvumidzwe kudya patafura yamambo. Zvichireva kuti patafura yamambo hapapindi vakasviba, hapapindi vanorarama upenyu hweimbwa, hapapindi vane mwoyo wana, kana vanhu vachiva sembwa, kana vanhu vanokara sembwa hapapindi patafura yamambo. Saka ndo zviri kunzi imbwa hadzibvumidzwe kudya patafura yamambo. In other words, masendeke, Jesu ari kuti mota ndedzavana vaMwari, asi handibvumidzi kukupa mota kana usati wamwana waMwari. Hai, michato ndeyevana vaMwari, asi kana usati warurama handibvumidzi kukupa muchato, nekuti muchato wacho waye muchatukana waMwari. Izvezvi kumakoti pane pandaiverenga newspaper ichiti pakaita padei pakaita 53 cases dzedivorce. Vari vanhu vakachai but vakarambana 53 pazuva 1. Tifunga kuti pagore pari kurambana vanhu vangani. Ndichira kuti akachatisa nevasina kururama takavapinza mutafura yamambo. Taita vafundisa vanopinza vanhu nebhekito patafura yamambo, muvhangeri vanopinza vanhu pabhekito patafura yamambo. Saka tafura yamambo haigari, nekuti imbwa navaroyi zvagara patafura yamambo. Ane varoyi varimo muchechi vachida minana yaMwari, pfambi dzirimo muchechi nembavha dzirimo muchechi. Kana tauya kuchechi mufundisi akaparidza chivi anodzaa kuzvinyanya zvekuparidza chivi, nekuti namazuva okupedzisira vachazvidanira vafundisi vanoparidza zvavanoda kunzwa, vada kunzwa zvinotapira. Uyu mufundisi handimude, hataure zvinotapira, haanakidze. Wakuzviutaurira vafundisi vako vati zviri nane kuita Samikaya anonzi ariko, haaprofiti zvandinoda. Zvikanzi ngauye iyeye aprofita zvasingadi kuti upone. Haikona kuvenga mufundisi nekuti vakutsiura chihure chako. Kati yakataka takanga tiri pamaelection ka vamwe vaita campaign kupinda muzvigaro zvaMwari. Zvigaro zvaMwari hazvikambweni, amisa vaanoda nenguva dzaanoda. Patafura yaMwari apa vachanyara vanhu. Tichaonerera musi wekutonga, tichaonerera musi wekutonga. Kune dzimwe nyasha dzichasha dzichanyara patafura yamambo. Asi ndati pona. Kumbira kupona kuti patafura yamambo tigare takachena. Zvikanzi makazodza musoro wangu namafuta, ndakutondopedzisa. Mukombe wacho unopfachuka. Makazodza musoro wangu namafuta mweya mutsvene. Zvikanzi naJesu, kana ndaenda chakusiyira imwe yamunyaradzi, chakusiyira imwe yamutsvene. Pepesi yemwe yamutsvene kana wakaita kusainzi bhara riya rikati kichikichi
kiki risingachasundiki mukaisa mweya mutsvene unoona bhaya richitanga kufamba vamwe vaKristu vatiri kubudisa muchechi hatina kuvapa mweya mutsvene vane maronda echechi kabakatoshakata vakakuvadzwa nechechi but chechi yacho haina kuvapa mafuta payakavakuvadza yakavasvipa purpose yemweya mutsvene kana takuwara unoza vichinzi ukaiverenga kuna Isaya vane mwoyo yakaputsika achavazodza maronda but taita chechi isingagoni kuzodzana maronda taita chechi inosemana ichinyimana mweya mutsvene kuti izodzane maronda ane maronda emurora anonamata kapata ane maronda vamwene vanotaura nendimi havana kuzodzana maronda saka makutapedza kudya potozodzwa namafuta mavanga opora namavanga ake takaporeswa kurohwa kwavativigira rugare tasvika patafura ingatizodzane maronda mweya mutsvene wauinaenda unozodza hama yako ronda vakakuvara vese izoinda kutora mweya mutsvene vakakuvadza ndauda kutoraira mhepo yamweya mutsvene vane maronda ari pakadzika pemoyo vane maronda akakonzeresa nehama vane maronda akakonzeresa neshamwari baba ndakumbira mafuta makati muchatizodza mutuma ngaabate gona mombe izvezvo ngaazodze kereke ngaazodze majaya tinavo vari muchechi vasingachagoni kupusha rekatarabasakata akatambiswa nemukomana waivimba naye akaraswa mwari akiita upenyu hwepfambi nokuti kune akamurasa ndauyaona mafuta vana Rute ngavazodzwe mandara ngadzizodzwe pane majaya akarambwa nababa vakamuzvara vakamuramba vane vakafoira chikoro mwari vane maronda eupenyu vane maronda ekurarama vane maronda kumabasa kwavakadzidza vane maronda edzimhuri mwari yabata mafuta masikata zodzaiwo vane maronda vane maronda asingachapori maronda anobuda urwa mamwe anobuda mvura ndichimuka handina mufaro ndichiswera handina mufaro richivira harina mufaro mwari uyai namafuta hama dzedu dzinotiza dzimwe hama dzinotitambudza mwari kune vakanditiza panguva dzokurwara kune vakanditiza pandakafirwa kune vakanditiza pandakarambwa ndinokumbira mafuta enyu mwari zodzai musoro wangu namafuta zodzai moyo wangu namafuta zodzai mweya wangu namafuta baba munoziva kusasimba kwangu ini ndotya kurasika mwari muri simba rangu ndokumbira mafuta pavakagara mafuta vana vari Joni mafuta pavarora vako mafuta handa akutaura mafuta pavakwasha mafuta takura mafuta omweya mutsvene baba ndakavhara matanga mwari ndaivewo ndakafuma mwari ndaivewo nemombe ndakaparira nezvirwere ndipei mafuta ndipore umukapo wakagarepo ndomunzwa akuda kutofamba ndomunzwa uda kuita mutambire wake ndomunzwa ndoinzwa tafura yakudenga aya kitapa karakata piese mafuta akutoburuka adati mafuta oburuka ndomanzwa maronda ane maronda mwari ava mai vane maronda dzimwe shirikadzi dzine maronda dzimwe nherera dzine maronda ndomanzwa mwari mweya wenyu ngaufambe akutofamba izvo zvizvi pane vachabatwa nesimba rekuzodzwa pane vachabatwa nesimba uchanzwa mafuta icha zvakamira zvitange kufamba yakutoburuka anoindini pavakamire papa karabasakati kerabasakata mambo Jesu vatidza